tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Blessing Zulu ndiri muWashington DC nchiti hezvinei zviri muchirongwa chedu chanhasi. Kunyangwe nyika nemasangano anorwira kodzero dzevanhu ari kushora nyaya dzekupambwa kuitwa kafira mberi nekusungwa kwevanopikisa, vasori nemapurisa vanonzi vari kuramba vachienderera mberi vachiita izvi. Asi hurumende iri kuramba kuti vanhu vari kungosungwa pasina mhosva dzavapara. Tichakupai zviri kubva kumakwikwi emaOlympics kuParis. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi dzichiuya kwamuri dzichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Kunyangwe nyika nemasangano anorwira kodzero dzevanhu vari kushora nyaya dzekupambwa kuitwa kafira mberi nekusungwa kwevanopikisa, vasori nemapurisa vari kupomerwa mhosva yekuenderera mberi vachiita izvi pamberi pemusangano weSADC uri kuitirwa muHarare mwedzi uno. Masangano anorwira kodzero dzevanhu pasi rose anoti reAmnesty International neHuman Rights Watch aburitsa mashoko kuvatori venhau achiti vanhu zana nemakumi matanhatu vasungwa kutanga musi wa16 mwedzi wapera. Akurudzira hurumende kuti isunungure vanhu ava. Atiwo SADC inofanira kuudza Zimbabwe kuti imire nyaya yekumbunyikidza kodzero dzevanhu pamberi pemusangano wayo uri kuitirwa munyika. Zvichakadaro, muzinda weAmerica muZimbabwe watiwo unowirirana nemashoko enhumwa yeUnited Nations munyaya dzekuremekedzwa kwekodzero dzevanorwira kodzero dzevanhu kana kuti Human Rights Defenders amai Mary Lawler ekuti kodzero dzevasungwa dzinofanira kuremekedzwa uye wopiwa mukana wekubvisa mari yechibatiso. Nhasiwo Zimbabwe Catholic Bishops Conference yaburitsa mashoko ichiti iri kushushikana nemamiriro akaita zvinhu munyika. Yati zvinosivisa kuti vanhu vari kumbunyikidzirwa kodzero dzavo kusanganisira yekuratidzira iri mubumbiro remitemo. Mabishop aya ati ari kunetseka nawo nekupambwa uye kuitwa kafira mberi kwevanhu senzira yekuti vasataure nhuna dzavo. Vakurudzirawo vanhu kuti vaite zvinhu murunyararo. Mukuzeya nezvenyaya iyi, Tabata vanorwira kodzero dzevanhu vachishanda nesangano reSouthern Africa Law Organization vamunjodzi Mutandiri. Vanhu vakataura kuti hatisi kutonga zvakanaka, hatisi kutonga zvinojekerere. Marights edu ari kumbunyikidzwa. Hurumende yakatageta vanhu ivavo ichiti nyararai. Zvinopari zvino tiri kunzwa vana vacharamba nanamiti mangwana vachitaura kuti aiwa munozotaura vaenzi vaenda. Ingave nyika here yekuti tombomira kufema kusvika vaenzi vaenda? Hakuzvisizvo zvinorhanwa zvichiita nyika. Vana veZimbabwe vanofanira kuti vaexpresse zvavanoda kuexpressa. Hurumende inofanira kuvateerera, inofanira kugara navo pasi ndokuti tivake nyika yacho. Tichitarisawo zviri kuitwa neSADC vamutandiri, vamwe vari kutiwo SADC inofanira kutsiura hurumende yeZimbabwe. Zvingabatsira here izvi kana kuti kungopedzera hako hoko padehwe retsindi? Pari zvino kusvika patasvika zvinenge zvisina kunyanya kubatsira sitereki, nekuti takaona vamushande 2018 vanonyora zvakajeka kuti aiwa Zimbabwe nematambudziko akadai akadai anofanira kuti agadziriswe. Hurumende zvayaita zvekupfuura vanhu hazvina kunaka. 2023 SADC Observer Mission yakaburitsa ripoti inonyatsotsanangura kuti aiwa zvaitwa nehurumende apa hazvina jekerere, sarudzo hadzina kufamba zvakanaka. 2019 muna January takaona hurumende ichiuraya vanhu vanotosvika kuma17. One August 2018 takaona zveichiuraya vanhu. Pesa apa pasi rese kusanganisira vezvematongerwo enyika kune dzimwe nzvimbowo kunze kweAfrica nemumaopposition parties vemuAfrica vanoti aiwa Zimbabwe yananai nevanhu venyu zvakanaka, dzadzirisanai nevanhu venyu zvakanaka. Asi SADC inoramba ichingohwanda nechigunu pachinhambo chekuti igadzirise matambudziko ari muZimbabwe. Vanorwira kodzero dzevanhu vachishanda nesangano reSouthern Africa Liaison Office vamujodzi Mutandiri vachitaura vari parunhare muJohannesburg, South Africa.
sezvo tichitema tisina divi ratinorerekera tabatawo gurukota rezvemitemo vaziyambi ziyambi tikatanga nekuvabvunza nezvenyaya yekuti sei vanhu vari kuitwa akafira mberi. Chinoitika ndechekuti kana munhu akabatwa nemapurisa akaenda kukoti, dare rinomubvunza kuti une chekuchauri kunyunyuta here maringe nemabatirwa awakaitwa. Hatina maripoti isatanzwa ekuti pamberi pedare pane vakaenda vakanotaura kuti isusu takarohwa zvisina tsarukano, saka ndicho chinyunyuto chatinacho. Saka vari kudaro ando vanoziva vanhu vacho vakarohwa nepavakarohwa, nekuti isusu tinoteerera zvinenge zvabva kudare rezimhosva kuti pavanobvunzwa vataura kuti chii. Asi tiri kunzwa kavamwe vakaita savachere atuza vaonarebo Ziyambi vachiti vakatura kudare kuti ndo zvakaitwa, dare rikakurudzira kuti nyaya yacho iongororwe. Ndinotenda nematauriro amaita, manyatsotsetsemura zvakanaka kuti vakatura kudare zvinove zvandataura. Dare rikati nyaya yacho ngaiongororwe, saka ngatimiririrei ongororo netsvakurudzo ichazoendeswa kudare. Vamwe vari kutiwo kusungwa kwevanhu kunenge kwaakusvibisa zita renyika pamberi pemusangano wacho weSADC, nekuti zvaakuita kunge mumba umu musina kunyatsowirirana munogara muine bopoto. Vanhu vedu vajaira kupiwa tushuga kana kuine musangano uri kuitika kuti vange vachiita zviri kuitika izvi. Kana pasina musangano vanai vari tono, asi vaane manyemwe. Ndosaka makaona minista vedu vanoona nezvemukati menyika vakataura kuti kana mukaonererwa mukarega kuteedzera mutemo mapurisa achakusungai. Asi dzimwe nguva honorable umwe umboo hwacho unenge uri kupuhwa mumatare ndewekuti vanhu vakazombopara mhosva makore adarika, kwete kuti dzine chekuita nezviri kuitika paSADC apa zvaakuita sekunge vakungokandwa muzarira kusvika musangano wapera. Kune nzira dzinoitwa nadzo nyaya kumatare, saka kana nyaya idzodzo dzichiitwa dziri kumatare, ini ndikazozviti ndini ndaa minister of justice ndaakunopa bhara rekuti uyo musamugarise mudare, uyo buritsai. Ndo inonzi kupindira munyaya dzematare zvinorambidzwa nemitemo yedu. Gurukota zvemitemo vaziyambi ziyambi vachitaura pari parunare muHarare. Nekuda kwenzara yapfunya chisero mudunhu remudzi maShonaland East ichibata zvakanyanya vana vadiki, mamwe masangano ave kuenda kunobatsira vagari vemunzvimbo iyi. Mutori wedu wenhau Jeffrey Moyo anotipa nyaya inotevera. Muzvare Susan Nyongano, mugari wemubhuku rasabhuku kurima mudunhu remudzi, avo vane vana vana, vati kushaya chikafu kwave kupa kuti vararamise vana vavo nehwaku mukwaku. Vana vari kushaya chekudya, tiri kuraramisa vana nemasau kana kuti mauyu. Mudzimai wasabhuku Naison Kurima, amai Stella Kanhimba, avo vakataura vakamirira murume wavo akanga asipo, vakati naivowo vava kutotakura mitoro yevazhinji vanounza vana vavo kuti vazowana zvekudya pamusha pavo. Nzara ichinhu chakaoma, bhosi vanhu vazhinji vanotouya kwasabhuku vachichema chema nzara, zvinorosa sabhuku, chikafu chaicho chirikutonetsa, hakuna chikafu. Muzvare Susan Mafigu, avo vanogarawo mubhuku rasabhuku kurima, vati nokuda kwenzara vava kudya kamwe chete manheru vosiyira zvimwe vana. Nzara iripo, hatina kana chinhu chatakambokohwa kana chatakawana, hamuna zvokuti dzimwe dzenguva tinogona kungodya kahwani pazuva, vakangodyawo poriji kubva kuseni vozongoonawo kasadza. Mumwe mugari wemumusha uyu, amai Naomi Manyonga, vati nekuda kwenzara chava kuponesa vana ibota ravari kubikirwa munharaunda umu. Poriji riri kubatsira kuvana vakawanda nokuti tosanganisa zvakasiyana siyana, mumwe anobva nezvishoma shuga tosanganisa, saka vana vari kudya. Kanzura muward 17 kumudzi vaKingston Shero, vati chavanokumbira chete rubatsiro rwekuti vapedze dambudziko renzara radzika mudzi munharaunda yavo. Dai takwanisa kubatsira sirwa panyaya yechekudya, nokuti isu sevatungamiriri munongoziva kutungamirira munhu ane nzara. Munhu anogona kuita hasha, asi kune dzisiri hasha, inzara iri kukonzeresa. Vanoshanda muhofisi yezvekudya kunovaka muviri kana kuti nutrition officer musangano reUNICEF, Muzvare Progress Katete, vati sangano ravo riri kubatsira chose nezivo kuna vana amai vemudunhu remudzi kuti vape vana zvinovaka muviri kunyange kuine nzara. UNICEF iri kusapota hurumende.
hurumende yeZimbabwe kubudikidza nebazi rezveutano kuita maprogramu. Vachitaura vakamirira hurumende uye vari ivo mukuru munyaya dzezveutano mudunhu remudzi, vakudzai Madamombe, vanoti bazi rezveutano riri kuedzawo neparinogona kubatsira vana. Village yega yega inofanira kuungana, then vounganidza kuti auya nehupfu, auya nebeans, auya nematemba, auya nemukaka, vobatana vese, vobika porridge rine yatinoti four star diet. Chiremba Dr. Simbiso Ranga vanoti vana vakasawana zvekudya zvinovaka muviri vanogona kutadza kukura zvakanaka. UNICEF yakatoisa chikumbiro chemari inodarika mamiriyoni makumi masere nemana, kana kuti 84.9 million United States dollars. Mari iyi yakanangana nekubatsira vanhu vanodarika miriyoni imwe chete, kana kuti 1.34 million kusanganisira vana zviuru mazana masere nemakumi matanhatu nematanhatu, kana kuti 866,000. Kushandikwa kwemamiriro ekunze kana kuti El Nino kwakakonzera kusanaya zvakanaka kwemvura, zvapa kuti vanhu vemuZimbabwe mamiriyoni mapfumbamwe vatarisane nenzara kusvika muna kurume gore rinouya. Ndakamira Studio 7 kumudzi, ndini Jeffrey Moyo. Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Vaimbova gurukota rezvemari muMozambique vaManuel Chang neZuro vakabatwa nemhosva mudare remuNew York yekuita zvechiokomhomwe. Vanonzi vakaita uori hwakapa kuti nyika yavo irasikirwe nemari inosvika mabhiriyoni maviri. VaChang ava vasati vapiwa chirango chavo vanonzi vaishandisa hurumende sechibatiso kuti vakwanise kuba mari idzi. Russia yati yave kutora mamiriro akaita zvinhu mudunhu rayo rakapambwa neUkraine reKursk senzvimbo inoda kugadziriswa nechimbi chimbi, uye inoti yatumira mauto kunobatsira vagara variko kudzivirira dunhu iri. Izvi zvinotevera kupinda munzvimbo iyi kwakaitwa nemauto emuUkraine mazuva mana adarika. Kunyangwe mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vakavimbisa kuchera zviborani matunhu ose pavaitsvaga rutsigiro, kunonoka kuitwa kwebasa iri kwave kupa kuti vanhu vakawanda kumaruwa vatarisane nedambudziko rekushaya mvura. Izvi zvaukanganisawo kana zvipfuyo. Nunurai Jena anotipa nyaya inotevera. Muna 2022, mutungamiri wenyika vaEmerson Mnangagwa vakaparura chirongwa chekucherera vanhu zvibhorani kana kuti Presidential Bore Drilling Scheme, vachivimbisa kuchera zvibhorani zviuru makumi matatu nemashanu kana kuti 35,000 kusvika gore rinouya. Asi kusvika pari zvino zvibhorani zvinosvika zviuru gumi kana kuti 10,000 ndizvo zviri kutarisirwa kunge zvacherwa panopera gore rino, kunyange vakawanda vari kuti muromo hauzarirwe nerwizi. Kunonoka kucherwa kwezvibhorani uku kwave kupa kuti vagari vakaita saamai Mirrorize Nhumbu vanogara kwazvimba mudunhu remashonaland west vapedze nguva yakareba vachitsvaka mvura. Mvura kwatinowana hedu anei musambo, nekuti nguva idi zhinji kuti tutebara inotopera uchichera mvura. Amai Zinhumbu vanoti dambudziko remvura rave kuwedzerwa nekuti zvipfuyo zvavo zvinenge zvichidawo kunwa. Amai mezi zvitsvaka vanoti zvibhorani zvinoda kuti zvicherwe zvakawanda. Ndangotiitira zvavo chimwe chibhorani kana kutsvaga inemunhu zvekuita kuti tiwanewedzira yakawanda. VaPatrick Mangani vekuZombe mudunhu reMidlands vanoti vave kupawo mombe dzavo mvura pazvibhorani zvichiri kubuda mvura. Zvese ngemvura kumombe inotoripa dambudziko hombe rizini ndirokuti marwizi edu ese akaoma. Asi Mambo Nembire vaClemens Nembire vanoti nzvimbo yavo iri kubatsirwa nemasangano akazvimirira anovacherera zvibhorani. Nematambudziko ashaite, asi nyaya yemvura iri kubatwa chaizvo zvakanyanyisa. Pane masangano ariuyewo achibatsira. Kune vanhu vakaendeswa kuzvikoro kuti mabhohoro ayaya anenge akafai amutsiridzwe. Gurukota rinoona nezvekurima Dr. Elias Masuka vanoti mombe zviuru gumi dzafa kubva muna 2023 kusvika gore rino, zvikuru kumatebhereland north nekumatebhereland south nenyaya yekushaya mvura. Nzvimbo dzanyanya kusangana nedambudziko iri dzinoti Cholocho, Bhinga, Mangwe nebulilima.
Muka zemusango zirikuita udambudziko rekushaya mvura zvopakuti pave nekunetsana pakati pevanhu nemhuka. Mukuru mubazi reZimbabwe National Water Authority kana kuti Zinwa, Engineer Wanda Mutsago vari kuona nezvekucherwa kwezvibhorani mudunhu remashonaland West vanoti parizvino kwacherwa zvibhorani 210 kana kuti 210 kunyange vari kutarisira kuti pange pacherwa zvibhorani zviviri pawadhi yega yega mukupera kwegore rino. Engineer Mutsago vanoti dzimwe nguva vanoita dambudziko rekushaya mvura. Munyori mukuru mubazi rezvekurima muzvinafundo obhejijiri vanoti havana uwandu hwezvibhorani zvacherwa munyika yose sezvo vasati vawana uwandu kubva kumatunhu ose. Gwaro rinoratidza mamiriro akaita zvinhu munyika reZimbabwe Livelihoods Assessment Committee kana kuti ZIMLAC rinoburitsa pachena kuti vanhu zvikamu gumi nezvishanu kubva muzana kana kuti 15% vanofamba rwendo runosvika kana kudarika kiromita kusvika panowanikwa mvura. Ndakamirira Studio 7 muchinhoi, ndini Nurai Jena. Yave nguva yenyu vateereri yekuti muzvitaurire mega zvamunofunga. Mamusoro anangoma Jongana ndimire nevamwe vese vashamarari. Ini ndini Adam Chitauro, ndiri muno muSouth Africa kukomani, unonzwa kuringe kulinge. Ndiri kutaura pamusoro pekuti masoja zvaadirwa nyika dzese. Zviri kureva kuti masoja against isusu here, vadi kungotaura masoja kuti aiwaka nemapurisa kuti kumuratidzire hamuite munyika muno kuti hakungokusungai chingokuvharirai musina mhaka mhosva dzamapara nezvese zvavanenge muchiita munyika muno, hamuchabvumirwa kana kuchema kana ita sei. Anaunzaika masoja kana makateerera kutaura neZimbabwe muno mhamubvumirwe kustrike kana ita sei, tatagara taziva isu vaneZimbabwe tiri kuenda kupi. Makadi 27, aiwa tinokudai, tinokudai makadaro, rambai muchipadzi nhau dzinozipa dzinozipa. Aindambotaurawo nezviri kutaurwa nemusangano wezano vana Mutsvangwa, vana Munangagwa, vana Murapira, vana Marapira. Zvanzi izvo youth yose iri kuti vamunangagwa vanovada kuti varambe varipo kusvikira madhonga amera nyanga. Ko zvino takuona matenka motokari dzepolisi dzinodira vanhu mvura inovava nezvimwe. Zvakudei kwemuvanhu iyo youth ichitaura kuti vamunangagwa vari kugonyera nyika. Nhai vanhu wee, tipindireiwo, tipindireiwo nai, tibvunzireiwo vanhu vezano kuti kana youth yese nevanhu vachitaiwa vamunangagwa vari kugona basa, ko masoja mumisha yevanhu vari kudeiko? Chii chakuitika? Aiwa, musade kudaro muchinyepera vanhu. Chokwadi ndechekuti muri kuziva kuti hamuchadiwe, hamuchadiwe. Bho here paStudio 7 apa, haisi kuno kubho kunoku. Eshi, munoziva USAID vanhu vari muAmerica ka? Mwari varopafadza zvisingaiti. Avaropafadza vanhu vari muAmerica bhozi vanobatsira vanhu vari kunoku. Asi vamwe vanhu vacho vanobatsirwa manje havana musoro manje. Problem ndeyekuti chikafu chavanotumira ichechichi chinopuwa vanhu ne World Food Program chichizosvika kunana kumaruzevha kwedu kumamisha uku kuZimbabwe, vanopiwa chikafu chese chachinotorwa nevashi naSabhuku ndovanotora nemakanzira vanoba. Munhu wana anogona kutozopesera awana 5 liters yechibage out of kana menu taumain tanzi dzinenge dzauya pawadi. But it's a shingi, this is not one of my sabuku, never put it out on anything. You can go on the party, you know, Taurisa, one of the new, I'll chat to you. One of you run up a chow, you move sabuku, you move, never can say as an MPFI. On a shingi, I'll tumble up as a bubble. The tender uncle didn't have much of a count and this is not done with this. You say, Chava, no, no, pa, no, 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 America, whatever, buffers, dams the Ratina Rukuno, Mazishedu Ness and PF. Tarwadziwa panu, and what was your Amazon? Idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei neStudio 7, isu hatina kwatakarerekera. Vanoda kutumira mashoko avo, tumirai paWhatsApp namba dzedu dzinoti +1 202 465 0318. Tinokurudzira kuti musashandise mashoko ekunyomba uye mongoti gaga kuti tikwanise kutora vanhu vakawanda. Munau dzemitambo, mumhanyi wemuZimbabwe Nzinde Refu kana kuti marathon Isaac Mpofu ari kutarisirwa kumhanya mangwana makwikwi emaOlympics ari kuitirwa kuParis. Mumwe mumhanyi wenzende refu zvakare Rutendo Nyahora ari kutarisirwawo kumhanya nemusi wesvondo.
nezuro vakawanda munyika vakafara nemamanyiro akaita vamwe vaimirira Zimbabwe makwikwi e 200 meters makanaka ishe charamba natapiwa nashe makarao avo vasina havo kukwanisa kuwana menduro asi kuti tinzwe nezve makwikwi ema Olympics Marvelous Mhlanganya uye we Studio 7 abata vari kutungamirira chikwata cheZimbabwe kumakwikwi aya varingisai mapondera Zimbabwe yasara nematinoti mamarathon tine vamhanyi vaviri Isaac Mbofu ari kumhanya mangwana naRutendo Nyaora auya achamhanya musi wa 11 ndo kwekupedzisira kwemitambo yemaolympics iparticipation yezimbabwe tinoona nezuro takaona vakomana vezimbabwe vachimhanya mu 200 meters makanaka charamba natapiwa nashe makarao matambira sei imi zvakabuda apa izvi ndozvinonzi zvisakamboitwa sekutaura kwedu pachivano takafara chaizvo nekumhanya kwakaita vakomana ava mukatarisa ndisu neamerica bazi tanga tine vanhu vanodarika mumwe chete vari mufainda hazvizi zvinhu nyore kuita nyika yose vakamhanya chaizvo vakomana ava uye tiri kufara nyika yese iri kufara nemamhanyiro avakaita tombodzokera kune vari kumhanya mangwana mungati vakagadzirira zvakakwana here aiwa kugadzirira vakagadzirira chaizvo Isaac Mbofu anovimbisa kuti achashuwa zvidavado zvake mangwana Nyaurawo anotaurawo kuti akagadzirira uye muchange muchimuona zvadavado zvachapa vanhu pakumhanya kwavo muri kuwana zvizvarwa zvezimbabwe zviri kutsigira here zviri kuitika ikoko kumaolympics uyezve mungavakurudzire kuti vaite sei panguva ino chikuru chekutanga kunamata kuna mwari kuti vamhanyi vedu vamhanye zvakanaka vapedze makosi avo zvakanaka vongu vari kuuya taita vakatishanyirawo vanouya vachingodongorera vachiona kuti zvakamira sei vachipromisawo zvavachaona zvavachakwanisa kuitawo patisiramba tichikurudzira kuti samangwana marathoni inomhanywa 42 kilometers vese vanogara muroti ine marathon nane vakabudawo vachiwevha mafuregi ezimbabwe zvinopawo kuridziro kuna naisaac nenyaura vachange vachimhanya saka tinovakumbira vamire mumasaidi memarodhi vachiweverawo vana vedu kuti vange vachiitawo zviri nani mujago uyu uchange uri kumhanyiwa kupi uyezve vanenge vachida kuona vanoenda papi chaipo mujago uyu uri kumhanywa imarathon saka inotenderera parisi yese ichange ichimhanywa vachitenderera parisi yese 42 kilometers dzinotenderera muno mupari ruti yacho vakangoenda padande mutande yakazara iripo inokurakidzai kuti vachamhanya neruti vachipfuura nepapi nepapi magadziriro akaitwa ruti ndeyekuti ipfuuriwo nenzvimbo dziri scenic dzatinoti dziya dzine zvioneko saka kunenge kune nzvimbo yakawanda chaizvo kuti vanhu vangakamira masaidi memarodhi vachiona varingisai mapondera ndivo vari kutungamira chikwata chezimbabwe kumaolympics vanga vari parunare kufrance namarvelous mhlanganya uye westudio 7 tasvika kumagume echirongwa chedu chanhasi anokuoneka ine mufaro ndini wenyu blessing zulu ndokusiyamina gibbs dube munautse isindebele